ko imimi mazoshayiwa ne 150 chaicha iyo ko shop yakafamba sei? Right, unfortunately shop yedu isusu takata kunuku taka like kutase kuwari takachika stock rese nemhaka yekuti tanga tisina mari yekuti tinoenda mberi kana kuti tinodyawo even pamba chaipo nemhuri tinodyawo. Saka mari yese yeshopu takanga takadya kusvika zvokuyarona tazongoti ano patinozongoita mari ndo patichazovhura shopu nemhaka yekuti isusu mari isusu pachezvayo yakanga yakungopati mushopu chete yatanga takudya. Takamboita zvehuku pamashure apo but huku dzedu dzakafa nezvirwere dzese dzikapera. Hatina kuzonge takwanisa kuenda mberi nehuku idzodzo. Takazosara neshopu. Shopu pane zvakazoitika zvakazokonzeresa kuti isusu tinge takudya mari yemushopu chete. Saka ndo zvakazongoitika izvozvozvo. Kana nhasi takazongoti tichazotiimbusa chete because takange takureya neshopu chete. Na stock. Anti muri kunzwa? Hansi takadya stock vataura chokwadi chavo. Shopu meaning senti meshopu akusisina handiti nyati kati mukurendesa. Izvozvo akuchina. Okay. Shopu akuchisina. Bajaiwa maita basa ende Mwari ngavakukomborere izvo kuti because kutaura chokwadi mukomana uyu I still remember kuti I'm one of those people akahaipa star party yemwana. Tapedza takagara almost like 6 months. Ndakamirira zvangu ndiri kuteresi ndichiona kuti mwana aenda here kana kuti ndakazoenda palive pavo ndikati ko mwana haufa achikukumbirawo pakunzwa kuti zvakafamba sei. Aiwa takapindurwa zvedu rafu zvikanzi hazvinei nemenda asi mwana wenyu. Saka zvinhu zvekuti zvakatibata-bata ende pane pandanzwa achitaura kuti mari yemwana ndoyo akanotenga stand. Iwo mastand aya amasabhuku dhiwere ndo akutotengeswa because if I'm not mistaken mari yakabuda almost like 1,000 something or 2,000 if I'm not mistaken because zvava zvekudhara 2024 muri muna September ndichiri kutoziva nedate racho. Saka iwewe nyati mungataura henyu kuti bamukuru kana bamunini mwana uyu ngaazvidzidze kuva hambo. Mwana uyu haasi hambo. Ndo pane nyaya chaipo chaipo. Unoziva munhu wewe kungoti akabva kwanhingiri kwaMutare akanonanga mudhorobha achinonoita mari. Ndo zvinhu zvakanyanya kubva aita kunga akaona vanhu vese sekunzi havana basa. Iye ndiye top of the game. Ende tingataura zvedu kuti chihure chake ndo chakamudonedza but nyaya iri pa 24,000. Takangobatirira ipapo pa 24,000 paya. Akauya mwana uyu achitaura kuti inini ndinotambira 24,000. Tese tikaita kunga tiri kushandira iye ega ndiye ari kushanda pano. Achimuka achigeza nemvura ine maorange nemanachisi. Vamwe tichimuka tichigeza nemvura dzemumukuku. Unozviona kazvinoita life nyati. Iwewe pasocial media ndiwe munhu one akanga arangarirwa nenhenga but zvinoita Mwari. Unozviona pawakakuona uri papa ndo pawakudzorera futi uri because iwewe wakatanga kutishainira uchitidadira uchiita se uchiona kunga vanhu vasiri vanhu. Vana mukoma mo boys havatonarete vanhu takadozama kudokanda masive kuti ti masajoji tuna zvinenge zvafa zvine stress zviya havana kana kumbori accepta kana mawi edu anonzi ma CVs edu pana anzi pana mukoma marambiroko kudosenda mamessage nekudodi zvese akana kumbodairwa. Iwe wakangoti kusvika uchibuda mukudaiso wakangoita video 1 uchisakura mugarden mako. Mwarobva watokurangarira mukoma mo boys neuku mabridge neuku mukoma marambire no everyone corner to corner nyasha dzanga dzakuwana. Asi wakaona zvawakaita ukati aiwa inini ndinonzi ndinini. Chimwe chinhu chaunofana kuziva nyati ndechekuti iwewe hauna zodzo. Muna nezodzo mukadzi wako uya ndiyo angel yako ndo pane breakthrough yako. The moment ya unomustressa chokwadi chako isusu takatofo.
What way? Masquera say? Ndangandiri life yami yasesimele. Waduweka. Andinaho zvandingakwanisa kuita. But chokwadi ndokumbira rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndini vari kutaura zvakawanda about life yangu. Hanzi pane vandakatuka, like nezvakaitika ndakanga ndisingaziviwo, basi ndinokumbira ruregero nanga kundibatsira ndikwanise kupona, because situation yandiri haina kumira zvakanaka. Please help me ndikwanise kuti ndipone. Please help me. Please help me. Help me. Please help me. Alright, ndakatadzango chendiregerewo please. We are earning over 25,000 USD. Ndazotaura nhasi. We are earning over 25,000 USD every month. Ndozi tiri kupema pachi. Tiri kushanda guys, tiri kushanda. We are working, hatisi kupema, we are working. Tiri kushanda. Daini ndakangogara ndikwenda karara, hapana kana company yaiuya ichiti nyati ndikumbirawo kuti ndinokuitisa zvakati kuti ndikwanisewo kulifta zita rangu. And hapana akauya kuna nyati akabuda asina kubudirira. Mukanyatsozvitarisisa, hapana munhu akauya patiri isusu achiti ari kuda following kana kuti ari kuda kusimuka akauya akabva asina kubudirira. Everyone akutozikanwa nemhaka yekuti isusu tiri vanhu vakazvininipisa, tiri vanhu guys, nhasi ndadzidza chimwe chinhu kumazimba makaoma. Ndadzidza chimwe chinhu kumazimba. Vasikana vedu vechiregereraiwo mukomana uyu. Vedu he is showing remorse. I think munosati anoda kungogaidwa nekudzidziswa ndozvandatoona inini. Iye pachake anotodawo counseling. Handimashona. Ndatozviona kuti mazimba akakubuka nokubuka zveshuwa. Mazimba akakubuka ende asikana nhasi mandinyadzisa. Endeka saka naye asikana munhu ofa here tiripo kovana nemukadzi anosivei. Mazimba ende akakubuka mazimba ndokubuka ende kubva maita kunge kuimba song 1, kuimba tune 1 mese zvenyu kuimba tune 1. Asikana munhu yaye is not well. Munhu yaye is sick guys. Akazofa ndimcheta kwata number 1 kunyora rest in peace, rest in peace, rest in peace. I know kuti akakanganisa. Sure aitaura zvisingaita idai. Handizivi kuti ndodini. Anyway, dai zvaigona ndimbomuudza kuti atange nekukumbira regerero azvininipise kana achibvuma kuudzwa, nokuti pamwe anogona kuramba kuudzwa vanhu havadi kuudzigwa zvokuita. Pamwe anenge akutobati kune zvakanaka kuti atanga auya nekuzvininipisa akumbire regerero kumaZimbabwenzi. Ndotofunga kuti life iyi kana achitadza kushayiwa mari kuenda kuchipatara, saka life yave ichazopepi kumberi. Nakungoti handizokwanisa kubvisa yese 400 ndiri 1. Ndichitiwo zvitobetserana. Zvo vanhu vachikuita kujamuka. Mai mwana kuita kujamuka, kuita kunge hamene kuita kunge matuma kana kuita kunge madini. Ende asikana. Kuti munhu yaisik. Ndochokwadi. Nyati isik. Asi tomboright zvachose. Kana varisa mukombo. Guys, kana varisa mukombo mubwizi kuita senge vatuma. Muona mukombo mubwizi. Kuti kujanya kuti nemo ndandoshaya kupinda guys. Ndandoshaya kupinda. Kuti nemo mukoma bwizi kuti nemo kubata nepakuona imi. Zvakaoma. Kuita bukola vakwachikwira pamusoro makola. Chiedza uya kuita musikana zvimwe zvindeu muchisefa mashuku vasikana. Ende munenge makamirira wena. Mune makamirira dhei rekuti paita kakutsvedza chete kudai so. Then munyatsokuuya kuti murangaridza munhu kuti iwe waidai. Ndadzidza chimwe chinhu mufunge. Munhu atarisigwi pasi. Ndadzidza chimwe chinhu chimwe. Pamiromo yedu chaiva vasikana kune vaya vanotaura. Miromo yedu ngaive nemabreaks. Vanhu vanenge vakamirira one bad thing chinokuwira. The whole world will celebrate. Chinhu one chinokuwira nyika inopembera. Because unenge uri munhu agara asina kuto andizivi.
ndofunga musi uchadonha iri remashairi, musi warichaita misfortune ka, ndofunga vanhu vacharidza mabhosvo chaiko, vanhu vacharidza pembe chaiko. Ndadzidza chimwe chinhu asikana, kuwadzana nevanhu kwakanaka, kuwadzana nevanhu chero ukandituka zvako handimbotokudairi kana kupinda chero uri kazvozve kakaita sei kana kuti kachii, handitombokudairi, kungotokuti sori ndodarika, because kuwadzana kwakanaka. Vanhu vanenge vakamirira dhati iyo kana kuti dambudziko usauye paFacebook, chingoiwira uchitsva uri kuseriko. Masimba anenge akakumirira mai mwana kuti wochiuya unyatso kuchirangaridzwa zvako senge macontent creator, asi vasikana muri kungodaro. Taita akambokutuka iwani akambotaura kuti ana basa nemikosi yemusiri kumubuka, semusiri kumubuka ive magifts mangokanda wani. Vasikana ivaiwo nemwoyo, vedu for the sake of joy nevana vaya vasikana. Kaya mutinde kubasa muende usiku kwakanaka, nhasi mandigura mabhonzo. Kana vakambondigura mabhonzo mukati menu yangu yanadowedzera kukura nekundigura mabhonzo kwavaita mandigura mabhonzo. But anyway, it's okay by the grace of God. Amen.